vechidiki vakataura kuti president magonero amuri kuita zvinotaurwa nana Malema nana Kasukuwere nevamwe naBrandon's Foundation kuti vachapindira mune nyaya dzekuti achatonga ZANU-PF achaenda mukuru muZANU-PF ndiani. Havasi kutomboda kuzvinzwa zvachose, ende vana vechidiki vari kutaura kuti vachamira nebata ravo neconstitution, vachibva vafadzwa zvina vanhu vaiva vachinzi napresident, ini ndichatera gwaro remutemo weconstitution. Tonderai zvekuti ndipresident vakanyora futi constitution iyoyi mazuva vakanga vari minister of justice vari vice president. Saka munhu anoteedzera mutemo vakazvitaura nezuro. Saka vari kuita noise vasiri muZANU-PF vari kunze, vari kunzi nevana vechidiki siyanai nazvo. Isu vari muZimbabwe vechidiki tiri kumira napresident wedu nebato redu. And ndinoda kutsigira kuti vana vemuZimbabwe vechidiki vakamboita mashura kurwisa Masquerade saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanagaki tanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasmere Zimbabwe, takugirai nyabuditswa na the ZANU-PF national spokesperson Ambassador Christopher Mutsvangwa awabuda vachipa warning na the South African opposition economic freedom fighters leader Julius Malema pamwechete na Savior Kasukuwere uyo anova G40 kingpin shinzi ngavanyarari panyaya vari kutaura succession politics yamuno Zimbabwe. Akataura iye kuti they should focus on winning my elections South Africa. Then zvikanzi for Kasukuwere he should come back to face our political realities yemuZimbabwe. Abuda achindofunga va Julius Malema recently vakabuda vachitaura pamusoro peZANU-PF leadership, vachitaura pamusoro pesuccession ya president Emerson Mnangagwa. Vakabuda vachitaura ivo vana Christopher Mutsvangwa vachiti the party constitution the best succession model yekuti the next successor president anopinda muoffice ne-ballot paper zvinzi not the bullet strategy reZimbabwe. Buda to get Malema talking about ZANU-PF succession shows that he is an agent of regime change agenda working to please his companion in political incompetence, Savior Kasukuwere. He is serving the interest of his close friend in effecting a regime change agenda. And both Malema and Kasukuwere are best definitions of political failures. Malema posits as pseudo-revolutionary, propounding big theories of how Zimbabwe should be run. Who is he to tell Zimbabwean youths to arise? Because he is Kasukuwere's friend. Malema is no longer a youth and should therefore not speak on youth's behalf. We warn him to keep his dirty hands out of Harare's affairs and invest his energy within the presence of Limpopo, South Africa, while nursing the pain of his recent electoral defeat following dismal performance during their national plebiscite. Mutsvangwa describe Malema is a political failure since akapfaila kupasa litmus test iyo yakakundwa neparty ya Jacob Zuma ingene 6 months hanzi yakagana mavhotsi anyari nani kudarika aMalema achinzi so he failed politically ngaasapinde munyaya dzevana vemuZimbabwe. Kutaura kwatiri kuita Mutsvangwa avoelaborata pamusoro pema-succession policies bato reZANU-PF vachitaura ivo vachiti the party ma-party structures nema-party members vanoziva vese kuti there's a voting system inoitwa during the congress muZANU-PF inoondwa ichiselecta the leader weZANU-PF. But ZANU-PF is a democratic party with well-defined structures under the leadership of constitutionalists. Ascendancy to the levers of power is done through ballots, not bullets. And meanwhile, the youth, women, and war veterans assemblies have expressed their loyalty to President Emerson Mnangagwa, who in turn expressed that he is a constitutionalist
who abide by the constitution. Hence, assumptions of term of office for the successor is determined by those internal structures. Ndofunga va Julius Malema vakabuda pavangwari ku Rhodes University during a lecture yavaitaura on security and good governance in Africa. Vakabuda vachikurudzira maZimbabwean youths kuti vaonekwe vachirise against the tyranny of Emerson Mnangagwa. He's planning to extend his presidency beyond 2028. Vakabuda choraya vachiti Chiwenga akastripwa power rake chinzi hapana zvaachava hanzi achazi powerful. So vana veZimbabwe varifana kupinda mastreets vorise against Emerson Mnangagwa. Vakabuda achiti Chiwenga is done. He will not be anything. They used him. Chiwenga is no longer the most powerful military man in Zimbabwe now. They have weakened him. Only the power of the youth of Zimbabwe can change the political status quo, and the Zimbabweans have to know that we are with them, including Zimbabweans who are here in South Africa. Go and fight from there. It's high time that you take it upon yourselves to organize so that we know that at least you are also doing something. Mazakabuda Soro na Malema muri Zimbabwe tingaziva kuti nosi nyaya iyi tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vachitsimbira mashoko ekumira napresident wavo ndave vachidiki veZimbabwe vari kudada napresident kuti matipa kariro yeupenyu hwamangwana hwakajeka. MuFirst Republic zvakashayika izvozvo, vana vaibuda munyika vachinotsvaka mabasa kunze kwedzimwe nyika. Iye zvino mabasa acho akuitwa muno nekugona kwapresident. Saka vana vechidiki vakataura kuti president magonero amuri kuita zvinotaurwa nana Malema nana Kasukuwere nevamwe naBrandon's Foundation kuti vachapindira mune nyaya dzekuti achatonga ZANU-PF, achaenda mukuru muZANU-PF ndiani. Havasi kutombada kuzvinzwa zvachose. Ende vana vechidiki vari kutaura kuti vachamira nebata ravo neconstitution. Vachibva vafadzwa zvina vanhu vaiva vachinzi napresident, ini ndichateera gwaro remutemo weconstitution. Tonderai zvekuti ndipresident vakanyora futi constitution iyoyi mazuva vakanga vari minister of justice vari vice president. Saka munhu anoteedzera mutemo vakazvitaura nezuro. Saka vava vari kuita noise vasiri muZANU-PF vari kunze vari kunzi nevana vechidiki siyanai nazvo. Isu vano muZimbabwe vechidiki tiri kumira napresident wedu nebato redu. And ndinoda kutsigira kuti vana vemuZimbabwe vechidiki vakamboita mashura kurwisa vatongi vapamba pfumi vechiBritish kuma1960 kuma1970. Vakavazvambura zvebasa vana vechidiki vemuZimbabwe.